indonzo ngai mugwira asi pana apa patinoshandira tiri ndobikawo machips ndiri pano. Vanhu vanotitengera vanhu veTouchline, vanhu vanouya pano pa vanenge vakashama chako choko, vana vanenge vakashama, unotosha kuti vana takabereka here ava kana kuti chii. Maitiro acho tinotombozvimhurawo vanhu vakaberekawo vana vasikana mukati medzimba dzatinorara matiri, asi dzimwe dzenguva togona kuvafarira nokuti vanotisapota pamabhizinesi redu. Touchline vana vanobuda vachienda kunoita zvechihure, vanhu vanoita zvechihure, saka ndeTouchline iti mataro tozviita kuti zvinoita vakatipa nzvimbo ine kuno kunokwa Rusape panonzi pamadzimure panapa kuti vanokwanisa kupfeka kana kuti kabhuruku kana kusvika kundotarika mumagaro kuno kunotova kuti mwana uyu haana nekupfeka, saka tinoona kuti vana vari kurasa hunhu, vana vari kurasa hunhu zvachese. Rubatsiro rwandingada nehwekuti vanoda kuti vatsvagirwawo mabasa okuita vana nokuti vana vachidika unoona kuti sezvo vaone chokuita mabasa. Pandataura ndichiti vana vanondipa bhizinesi, bhizinesi rinofamba ndokuti mamadekwana vanozara nevarume vachibuda mubhawa umo vari tutu vachitenga machipisi angu vachiwanawo mari nazvo izvozvo, asi hazvikurudzirwi nokuti ndirarame ndichiti vana vaita izvozvo zvinomira zvakanaka. Asi ndechitenda hurumende yagonawo kuti isimudzirewo vana vasaramba vachiti madekwana ega upinda mubhawa, vanaopinda mubhawa rarame nebhawa, ngavafanira kurarama vachiita zvimwe zvinhu zvinombatawo maoko. Hurumende dai gona kusimudzirawo. Kundozi tiri simple ndiwo toita zvekubika sadza tiri panapa mashopisi epavhengeri padhuze nepamax village. Matables nemastovhu ese ari apa aya tine chibika sadza manheru tichitengesera vasikana vepaTouchline vari pabasa panguva yavo yemanheru, vachitorana nevarume vavo vachienda kuchikona uku kuseri kwemashopisi ndokwavanotira Touchline yavo. Tine chibiterawo kutengerwa sadza redu nemachips edu tiripo panapa, ndozvatine tichiita tiri panapa, asi hatizvikurudziri nekuti vazhinji vacho vamwe vacho vana vadiki vari kuita hunhu ihwohwo. Tinokumbirawo kuti hurumende dai yagona kupindirawo yavapawo mabasa emaoko ekuita even kana misika kana zvekungoti vaitewo kana maprojects emagadheni, kungoungana varimo vachiita zvemagadheni, vanoti vaungana vari pamashopisi panapa vachiita zvavari kuita izvozvo, zvinhu zvisina hunhu, vana vanozokura vakugara. Ndanzwa muchiti vamwe vacho vazhinji vacho vana vadiki kusvika pamazera api? 14-15 years unowaona, nokuti mwacho chitomuona kuti mwana wemwana aifanira kunge ari kuenda kuchikoro, asi ari kuwanika ari panapa 7 o'clock 10 o'clock 11 o'clock kungomona ramba rudii ari kutenderera. Tozoona kuti munhu asingachadi akashama, vana vari kupfeka tumabhamshoti, maskin tight asina kana masketi kana even kamwe kanhuwo kadiki zvako kekuvharidzira pane pasina, musoro kwakapfekwa mabhra mabhuvhauti. Vazhinji vacho havazoendi kuchikoro, vanenge masikati anaya vanenge vakarara dzimba dzavo dzavanolodjawo imomo, vanotoloja vari ese magroups vakangodaro. Kana wakutoya unotoona kuti group iri ravo yari kubvawo nekumachakutiri rabvawo neuku rabvawo neuku, vachifamba wakadaro. Vanoita zvokudya chibage, vanoita zvemachipsi, vamwe vari kubika sadza, vamwe vanotengeserawo huni vaya vanenge vachibika sadza, vanotengesawo machipsi, vanotengesa mapotatoes vanouyawo vachitengesera kubika machipsi. Vana maiwo vamwe vanenge vachitawo misika yavo yemadomasi, kutengesawo maonyeni chichi, asi vanozokasirawo kuenda. Vanozosara tisu wemachipsi newesadza nevehuni nemota dzemapotatoes takutengesera vasikana veTouchline. Vasikana veTouchline chifamba ndingatoti mazera ese kubva kundofunga ma12 years kusvika kutori nevatori kana ma50 vanogara mabhuking vachindofunga ndokurarama kwavanenge vachitongoita, ndomararamiro avanoita ekuuyawo vachiti vanenge vachitengesa kana kuti ndiani. Saka hanzi vanenge vachizoja mari yevanavo ende muri kufunga kuti zvii zvingaitwa kuti dambudziko ripere? Pamari hauzoziyapo nekuti kuti vanochaja mari kubooking ndokwavanotaura kuti vanochaja $3, hanzi pamboenda $3 pamboenda $2, kozoitawo pamwe panoita $5 varikuenderana nemunhu wauri kubhukira. Saka wakabvawo wakaonawo munhu osvika mubooking nemunhu wake oita madhiri nemunhu wake inodzokera otsvaka
munga ma12 years kusvika kana 50 bcause vamwe vacho unototarisa sagogo waungati vane manga almost 50 bcause vairi age namoya wangu. Vari vanhu vemu-community munomiri oro? Vazhinji vacho unototi takabva kwakati, takabva kwaMurambina, takabva kwaNyabadza, aiwa inini ndinobva kwaHonde, aiwa inini ndobva kuChimanimani, saka vanhu vasangana. Tanzwa muchitaura nyaya yekuti dzimwe nguva vanotombosvika pakuti kunoko hakuna mari takuenda kumarondera mungatitekesera. Vakatoona toti hakuna mari. Noti unozosara utobvunza munhu kuti ko nhingu yemusikana uya akaendepo dzakabuda akaenda kumaronda. Akaenda kwaMurambina. Izvozvi zvaiva ari paodzi. Aiva izvozvi ari kumagweje ekuhwedza. Saka vanhu vasina nzvimbo yavanogara. Vanhu vari kutongofamba vachiita basa ravo iroro. Vanotoriti basa nokuti ndiro rinovararama. Tatarisa pakushanda kwamaita muri panapa. Muri kuona zviri zvinhu zvine upenyu here kuvana vari munharaunda ini nedzimwe mhuri dziri muno pamusoro pezviri kuitika vana? Zvino. Noti ukatarisa sevana vadiki kamuraramiro kavanoita unofunyatsotasa kuti vangamboiti 2-3 years vachirarama. Pane pakaita bcause havasati vakura mupfungwa. Sazvinhu zvavanenge vachiita ndofunga sort of kutama kana kuteedzera kuti nhingu iyo zvari kuita zvitori bhuku. Bcause ukatarisa umwe wacho anenge achitopita foidzwa achidhakwa, saka paanozodhakwa paya haangatozozivi zveupenyu hwake. Vanenge vakawanda zvakadii vanoenda kutouchline uye vanozara nguva dzipi? Kuwanda unenge wakawanda kumaraundi 6 boma 6 ndofunga kusvika 2 late. Ko pari pakunetsana vanombonetsana here zvekuti vanorovana zvekutokuwadzana vanenge vachiita basa ravo? Vanorovana, unongoona uri kurovana but yose munhu anenge asinei nazvo unotongosiya iwo uchitoita yauri kuita iwo achiita yawo yauri kuita.